Xavier Kasukuwere apindura zvekare. Vamuudza ndo vakomana the generation 40 vamuudza kuti panguva ino they are out of Zimbabwe. Pavakaona aiwa the whole parliament iro the bridge farm auya nemashoko auya achideliver achiudza maleaders enyika yeZimbabwe who are forcing to endorse the 2030 agenda vachikanzela mapolls ekuna 2028. Sanepinda mashoko anobuda achitaura panapa ashamisa vanhu havati aiwa this year we are not going to take part but we are just going to watch. Sanepinda mashoko apanapa panapa subscribe tipinda panapa yedu Kasukuwere manyora chiti let him go for a referendum on this rubbish. We will land in Harare and defeat this satanic arrangement. If enough forces to defeat this nonsense, these are desperate acts of criminals who think they can hoodwink the masses of our people. The structures from Zambezi to Limpopo are more than ready to retire these criminals before the end of 2025. We have to sink these cheats is a matter of urgency. Zimbabweans unite and send these criminals packing. Enough is enough. Tomashoko anoda tokwana kuchifuti. We are not sure kuti vakomana vakaruke, but they are guaranteeing before the end of 2025 vanopinda muHarare vaenda all these nonsense yavari kutaura achiti aiwa iri kuenda against the will of the citizens. Mashoko ari kuda atogona Xavier Kasukuwere vatiri kuona kuti aiwa munyika vatiri kuona kuti aiwa the will of the people aiwa it is no longer being regarded as chata receive. They are just after aiwa kuti vari mupower here and they are next second in power vanovakamira papi. Tose mafundo enyu kumusaka chiitwa ichi ari nakunisa chimedu. Subscribe like channel bell icon.